Next. Tamunga mamukase. Muda kutora mari. Munoda kana kuti munokumbira. Shandisa register rakanaka ndokumbira collector mari. Leo hapa napa moti moda kutora mari. Ngati moda kutora mari tokuti itorai. Tigona kuti moitora papi. Alright, kamda kukumbira kuti collector mari. Maakutaura manje. Iri kubvepi mari yenyu? South Africa. Wode miti kana mkuru. Maji wode miti kana mkuru mada. Obati mkuru. Okay. Peito. Magadarina. Visai mask yenyu tone. Ndati dzikisai mask andina kuchiswedera kwandiri. Dzikisai mask makamira pamakamira ipapo. Ndati dzikisai mask kana kuti chiuya kwandiri. Chingodzikisai mask muri ipapo ndokuonai. Amuna kusaina apa madha, saina yapa. Saina apa madha apa, zvapari kungoonekwa wani pakanzi customer signature. Apa mugonoverenga here, saina yapa ingoisai signature yenyu ipapo. Musada usira mchichitora nguva vanhu vakawanda ava tingambopedzi. Yani kwa kutumira mari yakawanda kudai yoyu $350. Murume wenyu. Murume chacha umba here kana sugar daddy. Kana blesser. Varume veumba yake zvino zvane dzakati tsikiti dzakakwana chaiko chaiko achiri kutumidzira mari dzakawanda kudai. Varume veumba chaiko kundikwai watumigwa mari nemurume womumba. Emi, musada kuti tiraho kuti hatifungi kuno. Tinozviziva hamene muchiita munyika umu. Kuna murume womumba unotumira mari yakawanda kudai. Dai shandiseiko mari yei? Hai mari yenyu. Alright. Madha masiya passport yenyu yatiri zvokuzoswera tichinesewa panapa muchidzoka kasingaperi muchiti makasiya passport. Mungabva mafarira $250 zvokukanganwa nepassport here. Dzokani tore passport yenyu iyi. Hatidi zvokuzoitigwa noise isu panapa. Everyday muna chiuya ndakasiya passport yangu. Toidii passport yenyu isu. Next.